unoona Mwari wakanaka tete. Mukukura takakura zvakasiyana. Ine ndakazobvuma kuti nzvimbo ine vanhu vakaipa varume. Takanga tiri kukaro rimwe gore. Ngatitaure zvekuma 94 95. Takanga tichidza kunzi kuBuffalo Downs. Tiri mukaro iyi. Isi tichigara kunonzi kuBroadacres, kuFarai, kusaidi kutengwe kure uko. Saka ngoti vabereki vedu ainamata, saka dzimwe nguva kuzvarirwa muchitendero ka unokavhiridzwa neminamato yevabereki. Nekuti mubereki paive paanenge achitaura kuti Mwari iva nemhuri yangu, iva ina nhingi wangu, munamato iwo mombe. Ndakati rimwe zuva ndakarara so. Munongoziva kuti mudhara anga achishanda pafamu, asi anga ari makanika. Anditi, saka yanga iri farm plus matrucks. Saka tiona zvakaita kumatrucks uku. Inenge ine madivisions, madepartment. Kuti kune mamwe madriver, ana makanika, zvakangowanda, ana mabharani. Saka pana mabharani akanga aripo. Tanga tichiri vapfana. Zvekuma grade 5. Saka tambobvungidzwa kuti tichave ana baba. Saka taingodzwa chidzi uyu hapana munhu anomupisa wawo. Vanhu vaingofa zvisinganzwisisike. Kuti waona munhu afa munhu padi. Iye anga asina kudzidza. Asi zvatakazonzwawo tozvanoda kuti nditaure nezvavo. Takati takarara usiku manje. Wazwa kuti dzimba dzacho munenge dzepafamu. Ana mudhara wangu akapiwa dzimba dzanga dziri nani. Taishandisa 3 rooms plus kitchen. Yekuti ngochiti bedroom, dining nespare. Kitchen yedu inenge iri panze. Takatorara zvedu mudining. Ndakamba ndabatwa nemadzikirira. Munoziya? Ndobva anditi mba. Oza ndichizama kumuka kuchedza zvaramba. Ndakamba ndavharwa mhino. Apo handichakwanisa, unoziva ndakanyatsotanga kufila kuti uzati madzikira ekubata undozvinzwa ndabatwa. Apa handichafema, ndakatoti apa ndaenda. Makarara mega? Ndakarara nevapfana ka. Mutemberari make makararawo muspare. Saka vapfana havanambonzwa kana hauzungunuke madzikirira, hapana chekuita, angokubata mhino dzanzikuti. Unoziva zvandakatanga kufila, ndakatanga kunzwa kuti mweya wangu wakubuda. Pesana nyama nemweya. Simba raMwari zvakaitika. Ndakamba ndangorikana ndangoti pep. Vairara vakabatidza malights. Panenge pane magetsi ka haifa mombe haulage. Kuwani zvinonzi madzikirira anobata murima kuti mune lights. Kana masikati ukarara madzikirira anokubata. Tichazotaura kuti madzikirira anokonzerwa nei kazhinji ari pakasiyana siyana. Ndopandakati pep. Ndichinopepuka pepe ndakaona kumberi musoro kwangu kune kamba mbiri dzakati bombe live. Kuna zvinhu zvekuti ndiri kurota kana ndapepuka mune malights mumba. Ndakatarisana nadzo pandakasimuka ndichichema kuti ndimai ndakaudza disappear. Panze apa ndobva ndatonzwa mutsindo wemunhu akaridza tsamu ari pamusiwo. Ndichinomuka ndichinotaura kuti ndozvazvaita. Munoona chero dzimwe mashanyiro. Ndakati fare ndakafunga negore iroro ka. Dai pasina simba raMwari kudhara ndisipo. Zvadaro zvaitika. Papurasi pari kuitika minana. Panomwe mukadzi akangorwarawo futi. Murume akanga ari foromani zvokukwikwidzana izvi. Ndobva mukadzi uya afa. Akavigwa achidziya miri. Vamuendesa kumochari, adzoka. Vanhu vaungana 4 days kubata sokuona muhapwa muri kudziya. Zuva nevanhu isusu panapa ngatiendese munhu kunomuviga, munhu atoviga. Hau. Iye anga afa achinzi afa sei anga achiri kudziya. Munhu abva mumochari kana madhokita declare kuti munhu afa. Ko iye achidziya sei? Ani munhu kana afa anotonhora. Tikutaura nyika iyi ine vanhu vakasiyana siyana, nyika ine vanhu vakaipa. Rega ndiende mberi. Murume zvamurwadza. Pasina kana 2 weeks panzwa chinzi mwana wemurungu afa. Kana murungu chiri kuitika izvi? Mwana wakafa futi. Kasi ndinowanzonzwa chinzi vanhu vatema nevaruya zviroyani. Aroyiwa ka munhu atofa. Zvekuti pane munhu anongofa asina kana kurwara zvezvekungoti
kana kuti munhu afuma akafa. Saka ndichibvuma zvekuti munhu anokwanisa kungofuma akafa zvezvi zvakawanda. Nemhaka yei kuti vatema navarungu varo? Ibhilifu yeduwo. But kana kuvarungu kwacho kune vanhu. Pasina chinguva mwana wemurungu afa. Akati rikandisiyana nazvo. Varungu vanongwanzoti Mwari atora ka. May his soul rest in peace. Zvapera. Mukomana ndobva adzoka maforumu anozvikanzi izvi hazvina kumira mushe izvo. Tingapere kufa panapa. Zvikanzi tanzwa kune n'anga yepaguru inonzi Nyamagweta. Ndomva mufeso yaenda zvikanzi ndokumbira kuti tinomutora ende pakomboni pacho pavo pane vamwe vanhu vana vanokwanisa kungotaura zvevabereki kutoziva kuti mwana uyu munenge muchitozivana mugarisano kwamunoita kuti amai ava apa apatangike apa miwe zvikanzi murungu ndomva atobvuma zva ndakafirwa nemwana kaini uyu akati nemukadzi wangu zvikanzi handitoitora n'anga ndomva yatowe handichitoriwa fana n'anga ichitanga kusvika yainzi Nyamagweta iyi vangwani ndo pana vakomana vatakaona anonzi vainzi ana makanda vanenge vane pairidzwa ngoma 16 handasati aona ngoma dzinoridzwa munhu akakwira pacheya kwangu sati kwamboutarisirwa kana zvanatsika mutanda vanga vasinganzwike nguva iyoyo vasvika n'anga iya yakasvikotaura nemurungu zvika nemurungu ndatogara ndiri kutoda ichikusvika kuti panapa ndikuona hapana kumira mushe panyanya n'anga iyi ndobva yasvika yatanga kuisa hoko dzete rikati aiwa indoda kuenda pakaungana pane chiground yambva yangodzitsvaga pauri kuda yoite basa saka vainyora malisti ese munhu wese mufamu munhu wese wekutransport wese akamva anyorwa madhipatimende ese akamva anyorwa sekutambira kwavaiita handikunoziva kana vaitambira mupurazi vangaitira zita dingi chikwaenvelope vomabetsera hoko akaita first day akati ndakurovera hoko vaifamba netsvimbo so vaifamba netsvimbo achirovera hoko zuva rakanzi rarechi6 akati ndikuita 1 week isati atanga basa zuva rechi6 tete kubvira kuma 4-5 days tine patainochera mvura sezokaita kuchibhorana taichera patepi hakuna zvisiri kukureka waingoti uchifamba waitoona kana pane mabhonzo otoziva kuti mabhonzo emunhu aya madumwa uchinyatsoona chinhu chakaita raundi chine zvuma zvakasiyana siyana zviretso madumwa chichocho mishonga vanga vakurasa vanhu vakuzoti apa pakwira Nyamagweta takatozoti tidachera mvura maitonzi tarisisai nekuti tsono yaitenderera kudai so pakasvika munhu kudai so munhu aitoiona munhu wese aitoiona ichitenderera imi pana mwana wakabatwa unoziva kuti mundaranga ane mwoyo wakanaka ndimbotidzokere kumashure pane mumwe munhu waaifarana nayo wechirudziwo anditi inini ndasingazoti mudharo iyo yakatomirawo zvakaipa zvokuti aiti akabva kubasa kumanheru vakutandarana namudhara vachikurukura pachikuru tomudzenda kumba inatora shuga mumba kumanheru totomhanya tiri vakovanaka ko akabatwa nenyanga kamudhara achitaura kuti inini sapa yangu ndoitira kumalawi pozoti manheru acho yaya anoflya nerusero aitaura tinotakura vanhu 7 ndezvekuti munongoti akomanaka handei kana kuti kutown zvezve kuti iye anobva ati handei netsoka akangokutungamirirai kumberi chete motozerekana mazarwa ari pana pari pachibhorani makutosvika kutown kunyange kuri kuguru saka zvekuti imi munotosvika musiri kuziva kuti mafamba hamutozvizivi munongobatwa nechidzimira motori kana matori nzvimbo matosvika saka muhombe takati zorimwe zvase vafanaka razuva rechi6 tikati zvino zvazopera izvi ndopatakati zati mazuva acho taiti munhu akaita zvikanzi pamba pane tv pepe dzaiwanzotengwa nemaforomani mablack and white aya ndo mazuva aionekwa ana Undertaker nana Yokozuna ana wrestling ndo yaifarirwa mazuva acho yaya muchiri kwaziva ana Yokozuna kana makazongoita kwanzwa makamboona here achinzi ndasa ane malive ake takazoona ana Undertaker nama Bret Hart Randy Orton ana Randy Orton nawadikwa maimanje avo asitira maimanje ka kandiwo venyu vamunoziyana na mastiri Shawn Michaels takati takubva kumba
nemoto pamudenga izuva rechi6 iri spidi yandakarova ndichienda kumba paingoitika zvinhu zvingori so busy tasvika zuva rechi7 zvanzi takuda kuti munhu wese wachiuya panapa pesa papaitambwa ngoma tichiuya panapa ndomva nganga ichomusoyana akanga akazvifukidza jira reblack oisa gumbeze pamusoro akarara waiti uchisvika unaededzwa unopinda nemhuri yake zvekuti unopinda chechikana zvakati enandora zvikuaa vakomana namakanda manje vai vatambotaura ngoma anenge akabata zichimbo sozivumbi zichimbo ndo raifamba nemunhu anga asingazoti vanhu vaichengetera nyama dzavo matsime nasingazoti matsime ndo mafiriji awo isusu vana vadiki takatosvika ipapo unotonzi vana vadiki vese gezai kumeso nemaoko musavhiringidzike nezvinhu wotona tsvimbo yotoya nezvinhu zvake mudhara uyo wandiri kutaura nezvake akamva anotanga kupinda ka achinopinda vanzi ndege yacho yakarova vanhu 2 nyanga yake yakarova vanhu 2 takatarisa akatorwa netsvimbo inobva yatiswa navakomana sekuru asaro ari mupongo isusu vana vadiki tanzendai pane muwangane mudzimu wenyoka ngwari apapo masvikiro akari mai ranga rine mudzimu wenyoka rakaskatori munhu wengona rakadaisu masisu achingobhema bute chete saka vana vadiki vese timu rese iri rinenge rakazara ikokochi 1 panga pasingabvumidzwe munhu ari kumwedza kana vasikana vaive vakashinwa vaive vaitonzi gara wega waitongoda kuti avasikana vapasina vasikana pandoda kuti tisvike napo saka pane uyo watataura kufirwa nemukadzi uyo akazobva zvinorwadza senganga ndiye akambanzi ivo wechidaidzira ndiye anenge achiti ningi zvanzi yaupinde muna sekuru ero muri nemuridzo yakachena uyu haana chainacho ndiye anenge achishedzera chi saka zvinoitika ndezvekuti painzi pari kuitwa basa iri kwakauya vanhu vakawandisa vemapurazi akawandisa which means kwakatoya nevarume vakaita sei vachida kuona kuti chii chiri kuitika ndosaka tichiboisi tichitaura maererano nevakadzi vakafa nemwana wemurungu kuti bhiro yainyoreswa yanga isigarudzi yemwana wemurungu yakabatwa sei boys. Don't forget to like, comment and subscribe. Ndinatenda hangu vale chimbotauro